Hey yo, what up everybody? This is Isaac King, aka Mr. Kure Kure, Mr. Pumalana, and you're watching Freestyle Fridays with Mandixy. You know the thing. Respect. Chande pane so sori no baya Sandi sina oshangu Dopa shika seiko Nice sweetie Dopa uya seiko Oh, night baby Dopa shika seiko Moyo wangu unerudo Asini ndori muromo Sandi sina omar Inindokuro raneiko Night baby Dokuro raneiko Dokuro raneko KUDAI ZVAIBVIRA waingoni mbundira tonyumbudika tonobudira kunene munene oh munene munene nene munene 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 kunene munene oh munene munene nene munene oh munene munene ndisafona vakati havatombode kumboniona hanzi chimukomana chiya chepakona chine mabvudzi akamona hanzi handide nkwasha mboko hana kana mari yekoko handina kana basikoro vamwe vane mota asi parudo mundiwa wangu ndine honda rudo KUDAI ZVAIBVIRA waingoni ndinarumbiwa mumwe wangu KUDAI waisiva ndogara here ndiri ndega nekuti handina mari shamwari ndogara here ndiri ndega nekuti handina bhegi shamwari KUDAI ZVAIBVIRA waingoni